Kutaura kwamuri imimi ndekuti vana vaibuda zvinhu munzeve, vana vairohwa nemunhu wavasingaone, vana vachigara kureva kuti nemi manga musingatorari. Ah, taitomuka 12 midnight nematombo kana mambama. Nemambama andiri ka. Iko zvino zvamabatsirwa kuchechi muchaita sei? Hayi, zvandatobatsirwa ndakutoda kutonamata. Makutonamata. Eh. Rega ndidzokorere mama. Eh. Amuna here zvamunofungidzira zvamakanga makada kuwedzera paupenyu zvamunofungidzira kuti ndozvamakazokanganisa zvinenge zvakudzoka kwamuri? Hayi, hapana chandanga ndaka. Hamana chamakadaka. Ndinotenda Mwari sezvo ava ndo profeti vakaita basa mhuri yeZimbabwe, ndo profeti vakanamata denga rikazarura, ndo profeti vakanamata kuti zvizodarika. Profeti, munonzwa sei kana muchinyengetera zvakaipa kana zviri kurwadza vanhu zvichidarika? Tinonzwa kukudza Mwari nekuti Mwari ndo vanenge vachibata basa iri vachisunungura vanhu. Tinotenda Mwari. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo profeti vandikambotaura pamusoro pekuti izvo vakanyengetera mumwe mukomana anozivikanwa anga ari mutambi webhora anonzi Tendai Ndoro akasvika pakurwara pakusazoona zvakare asi Tendai Ngoro akazouya zvakare ari mukati mekutenda achiti zvinhu zvangu zvaita zvinhu zvangu zvaropafadzwa ndakunamata kutaura kwedu kwati kuti Tendai Ndoro akucheche akunamata uyezve ndo profeti vakaita nyaya yekuchurufama kwandakasvika ndikaita nyaya zvakare yekumba kwaipfuta moto dzimba dzichingopfuta moto usingaoneke ndo vakazarura saka kureva kuti denga richiri kunzwa denga richiri kuzarura mhuri yezimbabwe zvinenge zvaitika ndozvatinotaura pamainzwa vanhu vachibuda pachivhitivhiti vari mukati mekutaura panhepfenyuro ava ndo amai vane mwana aibuda maruva munzeve marasha munzeve mwana achirohwa nemunhu asinga uyu ndiye mwana wamuri kuona aita izvozvo ava ndo mai vachona vati zvakangoitika zvoga ini hapana chandakabata kana kuratidza ava ndo profesi vakapedza masipotsi ndo vakachivedza denga rikazarura ndo vakachivedza mweya mutsvene ukadavira kuti aiwa zvaitika ngazvidarike saka mhuri yezimbabwe ndinoti kwawashington marimira zbc corruption panational fm ndinoti ndo mashoko acho nezita rajesu ndinoti zvakanaka kuropafadzwa denga ndevamwe vachononamata vaina vachibata navo kureva kuti denga razarura neniwo ndichatoenda kuchechi ndigonamata rikiti bvu.